Panguva ino ichabvondoka, nyika yese yava kuziva kuti Vice President Kembo Mohadi aiwa zvava kunetsa, ende vakabuda pachina vakataura vakati aiwa mutungamiri wenyika panguva ino aiwa ndakuda kumbozorora, noda kuti zvanyanya. Vanhu vakazviona mavhidhiyosi pamwe chete nemaadresses anenge achiita kuti aiwa uyu mutungamiri wenyika uyu ngaazorore zvake. Sandapinda mashoko anobuda nyuka panapa kwatikuona kuti aiwa kupresident uko kuva nepressure iri kumaundi yakanyanyisa, ende 2025 aunyazogona kunzi aiwa richava gore rakareba kwazvo. Ndoti bosubscribe like on the bell icon. Tinda paenda pajara jero samudanyira chiti. While Idi Mnangagwa was in Uganda, ailing Kembo Mohadi told President Chiwenga, I can't carry on like this. Let me rest. However, Idi is forcing him to hold on even though he is a candidate in Valerio Sivanda. In the past, Idi stated that Dr. Obet Mpofu would never be a suitable candidate. Ndomashwa kubuda panapa rikuonekwa kunzi aiwa Kembo Mohadi obuda pachena, aiwa otwana VP Chiwenga chiti aiwa inini I can't carry on like this. Aiwa kusanotosvika 2030 ndini chingoripo, aiwa ndinenge mandikwadza. Mashoko ari kubuda panapa arinyatsokuonekwa kunzi aiwa zvichinetsa kudaro kunokwa kunzi mutungamiri wenyika according to marumors amuri kunzwa vana majarajaro zvari kuti aiwa ane munhu waari kuda kuti areplace, aiwa ari kunzi ndi Philip Valerio Sivanda ndivari kuda kunzi aiwa vauya replace the Vice President Kembo Mohadi. Mashoko ari kutendera panguva ino vanhu pavari kuona kuti aiwa panguva ino patirikuona kuti the same regime iri in a bid to fire VP Constantino Chiwenga. Vanhu panguva ino vakangomira vakatarisa kuda kuona kuti zvii zvichaitika just because there is no official document releasiwa the regime pamusoro pekufa kwa General Constantino Chiwenga, but people they are sure, and according kune vanhu vafambira nhau pamwe chete marumors vakatobuda vakataura kuti nhau yakatodiscusswa kuPrickep Farm. Ngotidzai mafungiro enyu munoti pamusoro pechitiko ichi. Endai kumasection medu mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.